Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hei, zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndakaroora muroi uye pandakazofind out kuti musikana wangu uyu wandainge ndichidanana naye, even though panguva yacho iyoyo ndainge ndichifambidzana nevasikana vangu vatatu, izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2014. Saka ndainge ndava nehope dzimwe dzandainge ndava kurota, ende akabva atoti kwandiri, kana uchifungidzira kuti iwe wakangwara uye zvekare ndatozviona kuti ndo basa rako raunoita kufamba uchingorara nevana vevanhu ende uchizovasiya. This was after abva mukuona mamessages mamwe ainge arimo mufoni mangu, akabva anditi ndinotoda kutoti unge uchiramba vamwe vose apa. Pane vamwe vaviri painge paine umwe wandainge ndichida, wandaifungidzira kuti zvimwe kuda ndiye wandainge ndichazotora nekuti ainge ari mudiki kwandiri. Iye uyu mudzimai wangu wandakazotorana naye mukuru kwandiri. Ndakazotoita zvekutozozvimanikidza mushure mekunge ndaona kuti sikarudzi yangu yainge yava kusatoshanda. Ndakaita 3 months zvechokwadi mushure mekunge ndamuudza kuti ini rudo rwekushandisirana mushonga ndainge ndisingarwudi, ndokubva ndamuramba. This was after akonfesa kwandiri, akabva ati the reason as to why ndainge ndava kunyanyisa kuuya kumba kwake, it was because ainge aine umwe mushonga uyo waainge akandibikira, akati zvainge zviri nani kuti ange achindiudza kuti ndo zvaainge akaita so that tinge tichinyanya kuwirirana. Akabva ati kunyange iwewo uchida kundibikirawo ndinokugadzirira mushonga wacho iwowo, then wobva wandibikira ndobva ndadya, kuitira kuti tinge tichizova vanhu vanonzwisisana uye zvekare nekuremekedzana. Pandakaramba ndo pandakabva ndaona kuti zvechokwadi ndainge ndadena mago. Akapopota akabva ati it is fine, usachiuya kumba kwangu. Eva nedzimwe nguva dzekuti aiti kana akatsamwa aita sekunge dhimoni chairo, ndokusaka ndainge ndisingamudi ndichida uya ainge akaita mudiki, because ndaiti kana ndikataura naye aiteerera. Nedzimwe nguva dzekuti aitoona kuti ndini ndiri wrong, but later on ndaizotongodzokera kwaari ndobva ndati ndiregerere zvako sha, nekuti ndini ndakukanganisira. But uyu wangu wandakazotorana naye munhu wekuti haana kana respect, anoita zvaanenge achinzwa kuda panguva iyo yaanenge achinzwa kuda kuita izvozvo. So mukoma panguva yacho iyoyo after tarambana ndakaita mwedzi 3 ndakatombotorana neuya mudiki wacho mushure mekunge ndaramba umwe uya wandainge ndichidanana naye, ndokubva ndatanga kugara naye kusvika ega azoita give up. Ndingangoti takangorara tose the first night iro raasvika ndo patakangonakidzwawo nebonde. Mangwana acho zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandinetsa. Ndiri kubasa ndainge ndichinzwa chinhu changu chichipisa chaizvo, ndikati kasi isiki here. Then zuva rechinumber 2 ndo pandakabva ndachinzonzwa ava kuti ainge ava kurwara. Takaenda kuchipatara tikabva tazonopiwa mapiritsi awo atakanwa, zvese zvikabva zvaita bo. Zvino ndaiti paya kana ndichirara naye ndainzwa sekunge nhengo yangu inenge ichibayiwa netsono, ende zvechikwadi ndakabva ndatanga kuita maronda pasikarudzi yangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatishamisa tose tiri vaviri. Mukoma zvakazoitika ndezvekuti sikarudzi yangu waiti kunyangwe mukada kurara, kunyangwe mukaita sei, yainge isingachashandi zvachose. I think yainge iri nhaurwa iyoyo yekuti ndaiti kana ndakarara naye mukati umu ndainzwa achita sekunge akaisa tsono, ndichibayiwa zvekuti bonde racho rainge rava kusatonakidza zvachose. Iye aizongoramba achingoshingirirawo tozoita zvedu zvishoma nezvishoma semunhu ainge achindida, asi zvakazosvika pastage yekuti akangobuda kapundu pasikarudzi pake. Tikangoti zvimwe kuda, sezvo ndainge ndabva mukumushevha, zvimwe ndo zvainge zvakonzeresa, asi kapundu aka kakaramba kachingokura kainge kakaita kapundu kainge kari kewhite. Kudzamara kapundu aka kasvika pakuvhara sikarudzi yake yose. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa kana iye akashamisika nazvo. Takagara mukomana kwenguva refu tichienda kuzvipatara zvakasiyana siyana. Kudzamara tazongonzi neumwewo nesi
zviri nani kuti munge muchitsvaka maprivate doctor, nekuti pano hatikwanisi kuti tirambe tichingokubatsirai ndokubva tachizoenda kune vamwe doctor avo vakazoti paitofanira kutoti pange pachizoitwa maoperation, vachiti zvimwe kuda ikensa vainge vasitomboriwo shuwa, vachiti vainge vasina kana kumbogara vakasangana nazvo, vakasvika pakutsvaka kunyange nepagoogle asi vakashaya kuziva kuti chainge chimbori chirwere chainge chakaita sei. Ndakabva ndachizobvunza kuti kana ainge achazoitwa operation zvainge zvichida mari, vakabva vati sezvo ivo vainge vachishanda paprivate hospital macost acho aizotosvika kuma60 something thousand rands, inova iri mari yatainge tisina panguva yacho iyoyo. Ndokubva tachizosiyana nazvo, takagara mukomana inini nemudzimai wangu uyu kuzonosvika ega achiti zvainge zviri nani kuti tinge tichisiyana mushure mekunge tarambana. Kuya ndainge ndisingadi kudzokera ende aigara achitondifonera ende ainge achitoziva movement dzangu dzose dzandainge ndichiita, kunyange zuva randakazoenda ndikazonoisa mukadzi wangu wandainge ndichida pabhazi, because ainge ava kuti zviri nani kuti ndinge ndichimbodzokera kumba kuna amai vangu. Zvechokwadi mukoma ndichingobva pabhazi paya akabva andifonera akabva ati ndouya here, ndikati ko unogouya sei nekuti ndine munhu wandiri kugara naye. Akaseka akati iwe handiti munhu wako aenda kuZimbabwe here? Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vataura vose, asi wangu uya wandainge ndichida akabva ati handina kana chandinomboziva, kana muine zvamuri kuda kuita henyu muri vaviri itai ndichizonotaura neuyo akazova mukadzi wangu uyo wandiri kuti anoroya. Akabva atoti kwandiri atogona zvake akaenda kumusha, nekuti angadai azofira ari mumaoko ako achingonosvikako haamborarami uyu. Check my words, handiti uri kuti iwe hauchandidi. Ndainge ndava neumwe musikana uyo wandainge ndasangana naye paFacebook, ndikati zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka umwewo wekure waasingazivi ndike ndichiita move on nelife yangu. Zvechokwadi akauya kuzondiona iri sleep over, but takangoti tava kuda kunorara tose. Iye akabva ati kwandiri shamwari, inini zvekufa handidi, pane munhu wandaona, so chindiitira hako mari yangu yawanditi uchandipa yandashandisa ndichoya kunoku ndidzokere hangu kumba kwangu. Apa hwainge hwava usiku. Akaramba kurara in the same room neni kuzotonosvika achizokumbira vamwe amai vainge vachigara pamba pandainge ndichigara ipapo, vaigara vega kuti ange achirara navo. Mangwana acho makuseni haana kana kumbooneka. Ndakazoti ndamuka ndopandakabva ndanzwa zvichinzi ainge abuda achiri makuseni achiti ava kudzokera kumba kwake. Zvimwe zvaakaona haana kuda kundiudza, kunyange amai ava haana kuvaudza. Akangoti akangoona mumwe mukadzi ainge ari wechikuru, ainge akasunga kadhuku kainge kakaita kelight blue. Mukadzi uyu achirakidza kuti ainge akatsamwa sezvo ainge amutorera murume wake. Kubvawo ipapo mukoma ndo pandakazongotanga kungotaura neuyo akazova mukadzi wangu, tichingotaura zvedu kuzonosvika one day azouya. Paakauya kumba mukoma ndokuzototanga kutongorara tose. Akati handina kwandichaenda kusvika pari nhasi, ende akabva azondiudza kuti iye zvechokwadi anoroya. Anoti akatanga kuita zvekuroya apo paainge achiri mugrade 5 ende akajoiniswa zvekuroya naamai nyakubereka amai vake mushure mekunge atanga kugara nagogo vake, apo amai vake pavakaenda vakabva vatanga kushanda kune rimwe guta. Saka kusvika pari zvino mukoma mudzimai wangu iye anotondiudza kuti atori nenguva dzekuti anovaona gogo vake ava vanouya, hanzi vanobva vamira pahwindo kana kuri kunzi anenge aita mazuva achiramba, kana vamwe vake vakamudaidza, because hanzi vanouya vobva vatanga kuridza muridzo vachimudaidza, kana kuri kunzi iye akaignora, ndipo paya apo hanzi pavanozouya gogo vake vobva vati kwaari, ko iwe uri kuramba sei kuenda? Tarira uone kuti ndava kumutswa apa, ndanga ndiri pazororo zvangu. Why uri kuramba iwewe? Muka mhani uende kubasa, nekuti unondishayisa zororo. Kunhu kwandiri kuno kune runyararo kwazvo.
kana wakarara wakazorora, asi kana ukangomuka chete unenge wava kutanga kushungurudzwa. Uri kuda kuti ndingoramba ndichishungurudzwa here? Nhai muzukuru, kwainga wani ndainge ndavimba newe ndikakupa masimba angu ose andainge ndiinawo, ko wava kuita sei nhai muzukuru? Saka ndo zvimwe zvaanondiudza izvozvo mudzimai wangu. Mukomana achindiuya panapa ndodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Mudzimai wangu akandibudira pachena kuti iye anoroya. Is it a good thing or a bad thing? Chandainge ndichingotya ndechekuti zvimwe kuda nerimwe ramakore achazondiuraya, akati nemadiro andinokuita nditori necontrol isingaiti, kunyange zvikanzi unofanira kuti unge uchiurawa, zvinenge zviri nani kuti inini hangu ndinge ndichifa than kuti iwewe unge uchizofa. Please, when you post my story, tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Yo pakaipa. Hanzi mudzimai wangu anoroya, uye zvikare akatondiudza kuti iye anoroya. Mawani. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera unyaya yangu makavikawo chitupa changu. It was last year pandakatanga kuona kuti upenyu hwangu hwainge hwava kuoma. Zvino pandakaona kuti upenyu hwainge huoma uchirwadza, ndikabva ndati ndodiniko, ndikabva ndatanga kutsvakawo mafone numbers eng'anga. Ndakatanga ndichadzitsvaka pamafacebook kudzamara ndazotanga kuwirirana nomumwe murume uyu akabva andiudza kuti iye ainge achigara kuCape Town, asi vaigara vachienda kumadziva kuti vange vachiita madina party variko kumadziva ikoko, vachipemberera mashave nemidzimu yavo. Ndokubva achizondipinza mune rimwe group. Zvechokwadi mukoma ndakapinda mugroup muya vanhu vainge vachitopupura nekutotaura kuti vaingoti vakangokanda bute pasi zvinhu zvose zvobva zvatoendeka. Mukoma ndikati panondoita sei? Upenyu uhwu huri kundirwadza, kana basa chairo handitomborina, ndiri kungofamba ndichitsvaka basa, asi basa handisi kuriwana. Mapepa ingawani zvandiinawo, pemiti zvandiinayo inondipa mvumiro yekuti ndinge ndichishanda munomu mujoni, asi upenyu hwacho hwandiri kurarama ndiri kutokundwa kunyange nevasina kana mapasipoti chaivo mukurarama. Mukoma ndakabva ndachizoenda kuCape Town zvichinzi kwenge kuine imwe n'anga yavainge vadana kubva kuZimbabwe, vakaita zvekuunganidza mari kuti vange vachikwidza n'anga iyoyo ndege ikabva yachizouya kuCape Town. Ndakabva kuJoburg kwava kuenda kuCape Town, ndikasvika kumba kwake murume uya ndokubva tachizoenda uko kwainge kuine kabira aka mukoma kakaitirwa pamba pevamwe amai vainge vachiti ivo vanoitawo izvozvi zvemashavi ekumvura. Takanwa nekufara nekupembera. Tapedza kuita saizvozvo takabva tachizoenda kusango, tava kuenda kunorasa zvimwe zvainge zvasara kumadziva, uye zvekare nekusiya mhepo dzose dzakashata ikoko kumadziva. Mukoma ndakabva ndataura nevamwe amai vainge vachiti vaiva neimwe n'anga yavainge vachiziva, vakabva vandipa mafone numbers kwava kutaura nesvikiro riya. Rakabva rachizondiudza kuti kana ndichida kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizosununguka ndaitofanira kutoti ndige ndichisvika paground. Akabva ati zvimwe hazvitombodi pari pamafoni, zvinotoda kutoti munhu asvike pari paground. Zvechokwadi ndakazoti ndawana mari kwava kubva kuJoburg ndakananga kwaMutare uko kwandakanosangana nesvikiro riya. Ndakasvika pamba pavo sekuru vaya painge paine vanhu vainge vakati kuti vamwe vainge vachibva kunyika dzakasiyana-siyana. Takataurirana, vakabva vati kwandiri nyaya yainge iripo ndeyekuti inini pandakazvarwa vamwe vemumhuri vakabva vaona kuti mwana uyu azvarwa ane chipo chake chaainacho ende anofanira kuti ange achizopfuma. Saka vakanditi ndine mucheka wandaifanira kuti ndige ndichizotenga, asi chakandinetsa ndechekuti sekuru ava ndainge ndisina ukama navo, asi vainge vachita sekunge ndivo vari kutopira on my behalf. Tapedza kudaro ndainge
tenga mucheka uya wavanoti mucheka weretso. Vakanditi ndinge ndichitenga dziri 10 meters. Pa 10 meters ipapo ndokubva vachizocheka vakabva vandipa wavakandipa wainge uri mudiki, vakabva vati umwe wacho vainge vachazoushandisawo pamatare avo, sezvo ndainge ndisina mari yakakwana yekubhadhara matare nezvimwe zvavainge vava kundibatsira nazvo. Chakandinetsa ndechekuti vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchindipa 20 rand. Zvichokwadi 20 rand ndainge ndiinayo. Vakabva vanditi 20 rand iyi ndoda kuti unge uchienda kunogeza nayo. Tora mushonga uyu, asi mvura iyoyo yaunenge washandisa kugeza usazoirasa, chingoisiya iri mubhaketi. Zvichokwadi ndakaenda kuchinja house ndikabva ndanogeza paya, ndakaisa 20 rand iya mumvura, uye zvekare ndichiita ndichimwaya upfu huya hwezviyo. Vakabva vanditi usapukuta. Then ndakati ndapedza, ivo sekuru ava ndakavaona vachienda kuchinja house kuya, ndakazoudzwa neumwewo kuti vakazoshandisa mvura iya yandainge ndageza nayo kwava kutora zvekare mari iya, asi ivo pandakazovabvunza vakati no, ndanga ndichitora minyama yose yawanga wasiya mumvura, sezvo inini ndiine masimba uye zvekare ndiri svikiro, saka zvinoita kuti minyama yako iuye pandiri, asi haizokwanise kuzorwidzana nezviri pandiri. Watosunungurwa iwewe. Handinawo kutoziva kutoti kutora kwavakaita mari uye zvekare nekuzogeza nemvura yandainge ndageza nayo vainge vatonditorera pfuma yangu. Ndakazodzoka kunoku kuJoni, upenyu kunze kwekuti hunge uchiita senani wakawedzera kuoma mukoma, kuoma chaiko chaiko. Ndaiti kana ndikashanda so ndobva ndanyimwa mari. Ndakatomborwa neumwe murungu mushure mekunge ndasvikawo papurazi pake ndikati ndainge ndichidawo basa chainge chingoriwo chiplot. Akabva anditi alright paribo. Ndanga ndagara ndiine garden boy wangu wandanga ndiinaye, asi ndanga ndichida vamwe vanhu nditange kuita zvekurima macabbage. Zvichokwadi mukoma takatanga kushanda paya, but vamwe vakati vapiwa mari dzavo ndokubva ndazoenda ndikanomunokera. Akabva anditi iwewo uri baboon, ende uri baboon rine zvivindi, razvipa zvivindi zvekuya kuzonoka padho pangu uchisvibisa dho rangu. Ndokubva andirova chibhakera. Akabva anditi kom, ibva pamba pangu, handina kana sendi randinokupa nekuti uri gudo razvipa zvivindi zvenhema. Ndakadzingwa paya ende ndikabva ndachizodzoka kulocation kwandiri kugara kusvika pari zvino, asi ndiri kuzvidemba mukoma kuti ndakapa svikiro 20 rand ende svikiro iri rikandibira upfumi hwangu. Handizivewo kuti ndingasunungurwawo sei nhai mhuri yeZimbabwe. Kuchechi ndinoenda, asi ndakasvika pakuneta. Ndaona sekunge Mwari vasina tsitsi, nekuti dai vainge vaine tsitsi vangadai vachinzwirawo vanhu vakaita sesu tsitsi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa. Zvakangooma hazvo vedu we, zvatinosangana nazvo mukurarama. Ndakanzigeza nemvura wakaisa mari mumvura. After that nganga yacho ndokubva yachizogezawo nemvura iyoyo. Kokuzotengeswa machira, then ubva wanzi ngatitochekai mucheka wacho weretso iwowo, then ini ndotora umwe wacho sezvo usina kundibhadhara mari yakakwana. Ngativabatsireiwo mucomment section.